Saka pana tichasvika tadisplaya iwo uchigadzira ake mafiga akadisplay wari inaccurate. But manje kwatiri isusu manje azichameka kasenza mune process yamange mambotanga kuita muri mega saka isusu manje atichaziya manje kuti achinja madisplay results mambotanga kuita isusu tisipo but mimi make sure kuti the correct thing is displayed. Muri mega muchatacha mega isusu tisipo tiri mukati umo tashedzwa tabva kutendi rakati muchitsvakei panapa tatanzwai munyori mufile mafumza ari ma-V11 manyori ndatora video ya ndaitora video vataura kudako vakatotariswa nomwe mubhosi izvazvi kana zvisiri zvamakaita imimi which means it's a false statement. The wrong thing is displayed and chakachekwa chitoripo kutaura kwatikuita kunoko saka chingoripo vazenda hatisi kuda the displayed result ite different pane yatinayo ndochekutanga. Chechipiri, ZEC has the obligation to make sure the correct result is displayed. Kana iri FAS or whoever, ZEC, I don't care, ZANU, achinja, imimi, you've got the obligation to make sure the right result is displayed. We need that to be done immediately. Nokuti mamwe mavoters achauya achiona the wrong result ipapo. Hatisi kuda ma-errors iwawo kuti aitike. Ndozvega, I think. Form ngaringonyorwa zvakanaka.